musoro muri yekwamaendaenda ndinoti nematambudziko mazvita. Inini ndinoitwa Reverend Dr. Tendere Mtyanadzo, mufundisi pano. Tiripo kuchema nemuye, tinotenda tichabatirana basa zvakanaka kusvika ranyatsopera mangwana. Vatinavo muno vatiri kuenda navo vachanopeta basa guru vanoitwa Mr. Story. Sei sangana imuri masvita. Regai tiremekedzane. Chatanga nekuremekedza amai vachazenge vari mota inenge ine hama vanoitwa Mama Flo. Hatina kuvanongedzerwa asi ndotenda vari pano. Tinokuremekedzai mama vaponyu munotikoshera. Regai tiremekedze spouse, murume waTariro, vanoitwa Mr. Maindaenda. Tinokuremekedzai baba, uyasori masiwa nemumwe wenyu. Regai tiremekedze vana, kuvepo kana kusavapo, muzita raJesu Kristu, amen. Tinoda kuremekedza vana tezvara vedu vekwamapuranga ine special way yekuvauchira maoko pamwe chete tiuchire vana baba kana varipo vachidzorera maoko saizvozvo. Tinokuremekedzai vana baba vekwamapuranga, vana mai vemakwamakuwe, tinokuremekedzai zvakare mukamwe tiuchire vana mai vemunhu. Regai tiremekedze masiblings aTariro, vakoma, vanin'ina, hanzvadzi, muzita raJesu Kristu, amen. Toda kuremekedza mhuri yekuRoman Catholic, muzita raJesu Kristu, amen. Ticharemekedza zvakare mhuri yekuVictory Power International Ministries, muzita raJesu Kristu, amen. Kunoshandwa nespouse yaTariro kuGain, tinokuremekedzai zvakare muzita raJesu Kristu, amen. Tataura nevashoma vemhuri tichionesana kuti tingasimuke sei munzira yatingati yakaremekedzeka kana kuti yakadzikama tikawirirana kuti tiri kunamata naika. Saka ichokwadi tinonamata, asi ndinotenda kuti tikanamata tamboverengawo kana scripture imwe chete zvinogona kuita zvakanaka nai. Alright, regai ndiverenge 2 Kings chapter number 2. Andinozva kuti unotanga kuishaya. Ndinosei ndisina kunge ndaifura zvangu. 2 Kings chapter number 2 verse 1 inoti, zvino nguva yakati yasvika Jehovha yaakada kukwidza Eria nayo kudenga nechamupupuri, Eria akaenda naErisha vachibva Girigari. Ndichadzokorora. Zvino nguva yakati yasvika Jehovha yaakada kukwidza Eria nayo kudenga. Ndombogumira ipapo nai. Kana ndanzwa zvakanaka meno tichatenderana kuti ndomanzwira amaitawo here. Ini ndanzwa kunge panzi nguva yakanga yakwana kuna Mwari, yavakati yakwana nekuenda kwaEria, nzira yavakasarudza nayo ivo Mwari, amen. Nyaya yangu iri pakuti ndoda kuti bate zvinhu zviviri. Anosarudza nguva inobva munhu panyika ndiMwari, anosarudza maendero futi ndiani? Ndo zvatanzwa nditi? Ndo zvatadi? Zvatanzwa nditika? Yes. Ndokuverengerai in closing Matthew chapter number 46. Matthew chapter number 27 verse 46. Sorry. Matthew chapter number 27 verse 46 inoti, nenguva inenge pfumbamwe Jesu akadana neziguru akati, Eri ramasava katani, ndokuti Mwari wangu mandisiyireiko? Vapaiswa question mark neinverted commas kuratidza kuti mashoko akataurwa nemumwe munhu nai. Ndofunga kuti iyo iyi nyaya yatakamboinzwa iyi. Iyo ikaenda verengesa ndototenda kuti kuchanoimbwa futi, Eria waenda nengoro yemoto. Tokatarangarira kuti anosarudza nguva nemaendero muridzi wemunhu anove Mwari. Pandaverengesa pichi 2 tinobva taona zvakare kuti Mwari wekudenga ndiJesu aitaura pamuchinjikwa akati, Mwari wangu mandisiyireiko? Amen. Mungori mubvunzo nai? Mungori mubvunzo shoshwa? Aibvunza ndiani? NdiJesu aibvunza nditi? Akapindurwa here? Akapindurwa? Ina ndina kunzwa kupindurwa kwacho nai? Kuti tingaitarisire mhinduro iyi here? Hatichaitarisira nditi? Mukutaura kwemazuva ano zvinonzi zvavharana nai? Ndizvoka? Alright, ndiri kuendepi nenyaya iyi? Ndakudzidzisai nguva nemaendero ndezvaMwari.
bva pazoita mwanakomana waMwari akazobvunza more than 2000 years ago akasapindurwa zvake. Amen. Machances edu isusu ekupindurwa mibvunzo yese akamira sei? They are very slim, handiti? Ndinotenda kuti tiri kunetseka nekushaya kwemudikani wedu. Tobva taita mibvunzo yakawanda. Murume ane mubvunzo, mai vane mubvunzo, baba vane mubvunzo, mukoma, munin'ina, hanzvadzi, tete, sekuru, mbuya, vese tese zvedu, shamwari, tine mubvunzo. Ndobva ndada kukubatsirai, ndisiri kukudzimbira asi kuti zvingojeka chete. Ichokwadi, imwe mubvunzo tichapindura. Ichokwadi, imwe mubvunzo hatisi kuzopindura kusvika Jesu achidzoka. Yatinayo pamusoro pehama yedu. Amen. Kana zvadaro toita sei? Ndinotenda kuna Deuteronomy 29:29 inoti zvakavanzika ndezvaJehovha. Zvazarurwa kwatiri ndozvedu. Saka kana zvakavanzika zviri zvaJehovha tozvigamuchira zvakadaro. Hazvibvisi kurwadza kunoramba kuripo. Toita sei nemarwadzo? Tovimba naye Mwari anotsanangurwa kuna Numbers kana kuti kuna Numeri kuti haasi mwanakomana womunhu wekuti anganyepa kana kutendeuka. Zvaakavimbisa Mweya Mutsvene kuti akurukire kugara pakati pedu agogona kutinyaradza. Ichokwadi ndiye anotinyaradza. Ndofara nekuti soko raMwari kuna John chapter number 1 rinoti soko raMwari ndiye Mwari. Amen. Soko raMwari kana ari Mwari ndo plani yaMwari yari Mwari anogona kutinyaradza. Tochigamuchira kasoko raMwari ndiro rega nekunyaradza kwakasara. Nekumwe kutaura ndikukunyengetedzai muri kuti ngatigone kugamuchira soko raMwari. Amen. Mwari ndiye ega anogona kutinyaradza. Mashoko enyaradzo tatichitopanana kubva zuva rashaya dindikani naye. Asi haasvike chaipo. Chinosvika kuti soko rinogurwa 4:12 kunzi rinoita semunondo unocheka kwose, rinosvika panoparadzana mungona. Kureva kuti moyo wakaremerwa mama Mwari unorerukirwa, moyo wakabvaruka matariro unorerukirwa, unosonwa nesimba raMwari kubudikidza nesoko rake. Saka ndinotenda kuti ndakunyengetedzai zvakwana naye, kukunyengetedzai kuti tigone kunogamuchira soko raMwari pakuchaparidzwa manhero anhasi, mangwana nemazuva achauya. Ngatigamuchirei soko raMwari, ndiro rega rine kunyaradza kwakazara. Hakuna chimwe chinganyaradza munhu kunze kwesoko raMwari. Amen. Ngatinogamuchirai soko raMwari kana tichazoda kugarara. Chanitendera ndinamati. Baba vedu muzita raJesu munokudzwa nekuti ndimishe. Tatenda tavonga nekurongedzerwa kwebasa taona ruoko rwenyu. Tinokutendai nekutora mutumbo yehama yedu panzvimbo ino. Zvakatadzikwa nevamwe asi imi Mwari mutitendera. Vamwe vakatadza kurongedzera isu tigonesa. Vamwe vakatadza kare kutove nemutumbi muno vachitsanangurirwa COVID, vachitsanangurirwa macyclones, vachitsanangurirwa maaccidents anopisa vanhu vachigora madota. Asi imi Mwari wekudenga matida to bring us to closure in this day, kuti tione mudikani wedu. Ndizvo Mwari wemasimba ose tinokuremekedzai. Ndakunamata zvino kunyashadzerwe pamiswa nemi. Ichokwadi tiri kuenda maHarare, asi mhuri haisi kusvika nekuti ndemuno maHarare padhuze, vanosvika nekuti mafamba navo. Vatyairi vedzimotikari vakastole novaisa muruoko rwenyu ndichitaura nyashadzerwenyu Mweya Mutsvene kuburukira kwazvo kuvarwira nokutenda Ishe kudenga nematara achanogara basa richipfuurira mberi nekuroma. Each and every meeting ichaitwa, ani nani anowana chekutaura pamatare ayo. Rurimi rwake ngarirungwe nesoko renyu Mwari. Vanotaura vataure mashoko anounzira nyasha vanonzwa, basa rigoendeka, imwe kudenga mugoramba muchikudzwa. Takuremekedzai, takuvongai patichagoiwi. Tinovimba mukusimbiswa nemi. Tinosimbiswa nemi. Tigone Mweya Munyaradzi zvamuri pabasa kutinyaradza. Muzita raJesu Kristu mupenyu akafa kamuka. Amen. Mazvita takusvika pakuita body viewing. Thinking namba yedu iri panapa tinogona kuuya tichiita viewing kuremekedzana kwedu kwemhuri. Handiti over to you, say story. Mukuremekedzana kwedu kwemhuri ndomawira atinoita. Handitika ndatokuintroduce here. Oh, all right. Pressure yakawanda. All right. Saka tinouya mukuremekedzana kwedu kwemhuri. Handiti anogona kuita mudiki kwandiri asi zviri kuitika panapa ari nguru naika. Maremekedzerana tinoita kumhuri
ndo mawira atinoita. Spouse ndo inopedzisira kana vana varipo nevana. Ndizvo. Thank you so much. Pasvita tiimbirwe tenda kuti tasapotwa nana mama. Tiimbirwe tiite
Tinofamba zvakanaka tese tichabuda nekwakatarisa motikari vane leading car tichakumbira kuti mubva mauya nayo kusero motaurira naMr. Sole we are getting out of town. Nzira dzedu dzinogona kuwanda dzekuda mutauni naika saka zvakanaka kucommunicata navo. Okay, tofamba zvakanaka masvita.
took out the stream. Nongoti kune mese mafamily members nematambudziko munyaradzwe naJehovha.